Kune chiitiko chinoshamisa chakaitika mavhiki akapfuura. Sezvinozikanwa nenyika yose, vanhu vakambomutsa bongozozo vachiti why is it the last Politburo meeting yakachewa nemutungamiri wenyika mavice presidents akanga asipo. Vanhu vakataura nhau dze-incompetence, vamwe vakataura nhau dzekusina ava ma-meetings. But pane information inozobuda yatoona kuti panguva inoi toona kuti the VP Vice President Constantino Chiwenga pavakaenda kuvhakesheni yemunyika yeIndia vanoonekwa vakaisa scarf tsvuku isiri scarf inosimbopfekwa nemutungamiri wenyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko anobuda nyorwa panapa kuti subscribe like turn on the bell icon. Zvino muri kuona mapictures muchiona the Vice President Constantino Chiwenga akapfeka those scarf pamwe chete nemukadzi wake. These scarves akareza maspeculations akawanda. Vanhu vakati red zvinoreva kuti danger, vanhu vakataura kuti VP vajamuka. Izvo mungoziva kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe scarf yaanopfeka yasinodai kuti vanenge vachitonhorwa kana kuti vanenge vachida kudzirwa, but inongoratidza kamwe kaupatriotism munyika yeZimbabwe. Zvino after that tobva taona mutungamiri wenyika yeZimbabwe pazororo ramakaona reChristmas vachiti ini hangu zororo handimbozororo kuti nyika yedu inenge ichipurutenda ichiri kuenda mberi. Toona kuti interview yake tinoona kumuna ZBC tinzwa taura mashoko ekuti toda kufaya vamwe maleaders arimo kana kuti macabinet members kana maministers arimo. Atiri kuona kuti vakomana ava vari kungopwira mari mahara, vabona kana kushanda kwavari kuita. We don't know ma-investigations avachaita. Zvaakuonekwa nevanhu kuti this reshuffle vanhu vakuona kuti the vice president panguva inoi vari panguva yakaoma. Zvinogona kudhakwa muchiona maloyalist avo achifaiwa day in day out. Ukuwo zvekare tinoona matables achitena kuna naJoji Charamba. Vamongoziva kuti zvakubuda manje. Munomuziva kuti mukomana ari ruthless, anotora maspeeches anoratidza kuti he doesn't even care kuti ndombonzani inini. Mutauri wemutungamiri wenyika Joji Charamba ari panguva zveyakaoma achionekwa kuti is a loyalist the vice president Constantino Chiwenga. Vanhu vaimutsidzira zvekare tisikakanganwi vana Nick Mangwana vamoziva vakomana ve-incompetence. Munogara muchivaziva vachitsanana Fadzai Maire. Vanhu vabva vati uyu ndiye mumwe asikafaniri kusara uyu. Imotidza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu tidze mafunguro enyu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.